Pamsurana baba, pamsurana mai. Estamos aí discutindo a maropa. Não contém. Está tudo lá na baba tu escrevendo com a chama muito Chambo chitaure mchana togona kupinda munyaya ta kulinga kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudare pamambo munomuudza mumuonesa kuti no apa panodai apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo, upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhiri zhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati unoda kuita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwo unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa isi kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu ndisi takakosha panyika, tofanira kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Iyo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi suiti yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona rakacheruchumwe yakachengetedzwa. Kweivi munoisire miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumwe. Saka ukaona zvandikaita zvinezvi zvisati zvangouya, zvatoona mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvi. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musadewo vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi, murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafaimuka murume wako musana wati periyo. Kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvimushoka zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozonzi munhu abuda mumba nokuda kwenyaya idzodzo asi kudai toda kuti nyika ifambe zvakanaka. Murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatingodzidzai kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi wawo tofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku owa munenge makapiwa tinenge takagadzira. Vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku woti ukamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku unoti ukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, arikuenda kutandara. Sabhuku ndo zvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Waho unoona achita kutamba nawo pamujai. Tipe nyaya iwe. Clem kuti uya kudai kudai zvipakutema mudara mama. Chareza kuti kudai zvipakutema. Madara chop chop ndo. Ndo. Angari. Moto amurume nomukadzi. Kuti yanga yabika yanga yatukana munhu. Aiyo. Vakaitika takanetsana. Aiwa kusati wakusana ngikumbudza kuti koto yakatukana munhu. Kana tsingangane value yayo zvinezvi $30, $28, $26 this spot. Ndizvozvo ndo mari yaita mazuva ano. Tonga inyaya varume. Kumbidze nyaya. Taura tinzwe Lois. Takunda akandibuditsira zvinhu zvangu panze. Takunda takanetsana akandirasira mbochka dzangu panze, akapunza poti yangu kumadziro. Akapisa danga rehundo, mamude huku dzangu dzatarira. Nekutya inini ndakasumuka, ndakaenda kuvabereki vake,
ndakasvika ndikawatsanangurira kuti ndozvaita mwana wenyu. Ndofunga vakanditsanangurira ini kuti chaunda andinetsa, itai zvamunenge maita. Ndofunga ini ndakasumuka ndakaenda kuvabereki vangu pandanovazivisa. Vabereki vangu panditi zvakanaka nyaya yako yauya nayo mwanangu, enda kwachairman. Ndofunga ndakaita dzinenge 2 times chienda kwachairman. Chairman ndakamushayiwa pandadzokera kuvabereki vangu. Ezvino ndiri kuvabereki vangu ndagara gore 2 months ndiri kuvabereki vangu. Kaona kupedza kule mufana kuti uyandikurapa. Nhasi ndiri kuti murume andichada. Mpeka shembe mapesa toni. Wakatowana kare mumwe kuti chamwana mumwe kwa kumana. Imari kwa finte boy. Muzi kuona kwa. Warambwa kai. Izwa kuno. Warambwa kai unechokutaura. Panachokutaura. Kurati watambira hapo. Right, ndudze kuti poto akairwa kuti zvaita sei. Poto ipa akaburitsa zvinhu zvangu panze. Mamune hwawa hwake. Inini ndandisina kuona kuti poto rumashure mangu ndakabva ndaiguma poto hwarasika hwawa. Saka akazoya achiti hwawa wangu uri kupi? Ndakati hwarasika. Ndopa akatora poto yangu vharoera kumadziro. Sinze kuno poto yako. Akambira aite ofuzi. Mutambidzi. Poto ureza kuti yakakarwa ndio yakadona yega. Kwete. Yakaitwa sei? Wao katotoa kanoreswa panze kumuyani. Poto yakazodona yega zvai ngaurema. Kwete. Yakadonzwa. Poto ndienda kairera kumadziro. Wao katotora kanoreswa panze. Saka unoda kuti wako wakashaya. Wakorera poto. Unogara papi? Pamutora mepo. Panomutora mepo koyaningime. Right, pamutora mepo. Saka uri kufunga sei nopoto wakakwana? Kufunga kutengera mukadzi wangu poto yani. Unofana kubhadhara mbudzi 2 kukwanira kuita poto. Kudhara waizva chinonzi chino here? Kana kuti hauna kundombochinjwa. Gaba madzimai unodziwa? Unoyamswa 13 pana mbudzi dzako 2 dzinotsika nepoto nyowani. Inoita kana usina kuuya naye poto nyowani ne$30. Chukwira. Mbudzi 2 ne$30 kana kuti poto. Iyo itakuroende nayo. Ndio unosaina. Iwe usikenda usaina msikana, iwe chito chaga wako bada kubana wasununguru. Takura poto yako chenda kusaina.